I'm the district AIDS coordinator for Epworth district. Epworth is under Epworth local authority. It is about 15 kilometers from Harare, and it's a peri-urban setup. Basically, the population in Epworth, they rely on informal businesses. The settlement itself, it's kind of informal as well. So the population, they survive, their livelihood is basically buying and selling. There are no industries in the district, and I'm sure we are all aware that Epworth is also a national hotspot in terms of HIV. And because of that, we have so many organizations that are helping, that are assisting sex workers, children living under difficult conditions. We have so many children who are dropping out of school, and we also have a number of organizations that are also in Epworth helping these children. Among the organizations that are helping in Epworth are Mavambo Trust, we have Sesha, we have Say What, we have so many organizations, including, I'm sure we all know that after the ZIMFAC, Epworth and Wopley are supported in spotlight activities. So because of the vulnerability of the population. However, we hope that through the interventions of the NGOs, life will be better for our children. Thank you. So you can, I work with Springs of Life Zimbabwe. So Springs of Life Zimbabwe is a registered organization. We are a PVO. We are working with key populations in their diversity. Mostly here in Epworth, we are working with sex workers, because sex workers in their diversity. Because we have sex workers who are male sex workers, transgender sex workers, and female sex workers. So we say that we are working together with them. How are we working with these key populations? So with these key populations, we are doing income generating projects with the key populations. Unfortunately, our bakery and our sewing factory is closed because of COVID, packaging work capital. But we have a poultry project in Irkurana now. Also, currently, we are doing a community-led monitoring for us, by us. What do I mean by for us, by us? We mean for us, key populations by us. We are advocating for our health, quality health services, my clinics. So what do we do with community-led monitoring? With community-led monitoring, we have community health advocates who are the key populations in our community. They go to clinic and collect data. Which data do they collect? Are they accessing quality health services? Is it accessible? Is it available? Is it affordable? So we have 5 A's, which is acceptance, also part of it. So when they collect data, issues as Springs of Life, we analyze that data and pick the gaps or the barriers that are there to the key populations to access that quality health services and address those barriers. So who address these barriers? They are the key populations themselves. They go to facility managers, because from the data, usually when collect data, I capture and data really is evidence-based data.
When you are collecting data, tinotokumbira consent, we have videos, we have audios, hema stories manenga achiitika pama clinics. Then we go and address kuma facility managers. Kana paine zvinoda kuti zvidedze kuna pharmacist, they just call pharmacist, then we address together kuti chipatara chedu chinge chiri accessible for all. Also here in Epworth we have a success story. Ku Epworth kuchini art user fee. People they pay to one art here art review. So you pay $1. Yakatodzika from $2, but now $1. Currently it's $1. So for key populations, takaweverwa that because of the advocacy between key populations. Thumbs ups to my team because yakashanda. And also we managed to create KP friendly rooms. So at every clinic here in Epworth, we have KP friendly rooms for them to access their services easily. So Overspill Clinic we have room 3, Epworth Poly we have room 5, and Epworth Mission there is a back room which is there outside the Isiri Pakat Penoma clinics. There is a room in Kuseri, Tinogoiti, room Kuseri for the key populations. They know they go and access services freely. Either you want to do your art review or udakwenda kungonora kwa siki yako. Thank you. Your mandate of making sure that you check gaps and barriers. What are the major gaps and probably barriers that you have noticed here and probably pinpointed? What are you doing to address them? Thank you so much. One of the gaps I already addressed it, the user fee. And another barrier iripo for my key populations to access quality health services. Health staff yedu haina kusensitized about key populations. So now because of wamwarugenda kuma greener pastures, but tinenge sensitizer vari kubva vaenda. Saka tikusara tiine a gap, meaning kuti vashoma vanenge vasensitized vakaenda vasara havasi kuziva. And also funds are not permitting kuti titi tokwanisa kuita maybe every quarter sensitizing the health staff. That one is a big barrier for us because munhu anenge achida kunosangana na health staffs per clinic. It's also a barrier. Mambotora nyaya yema project amukunyitsa ngati makasangana neve challenge kuti patakapinda mutime COVID pamangada kusangana tichita machallenges amakasangana nawo. Okay, thank you, Tits. Like last time when we met, so we managed to establish a bakery and a sewing factory. So this bakery and sewing factory really funded with US Embassy, through PEPFAR. So this was as an organization, we manage or we do permit with the group here to choose to do my project for a year. After a year, we hand over the project to the community so that Vano manager navega pachao because part of the job that we are doing tikuvabatsira kutoita ma projects acho kana pazoita funding to do the projects then toita now. Asi for bakery and sewing yengeri 1 year tikwanisa kumanager naye patavasira. So COVID one of the girls is here tender, she's here akaita bakery. And more information about it because vakadya capital vachitaura kuti tiri kudhifura kwatati kuwana mari vanhu havachaprioritize kuuya kuzotenga chingwa, havachaprioritize kuuya kuzotenga mabanzi, saka kwakusisina macustoma ndobva vachishandisa mari yavo ingeri yecapital. But the machinery is still there. If funds permit, they will kickstart. Bonde ngutaura naye wekudya mari pakutatu chapazodya mari kumba zvazvaoma tasina kuti tingaona mari bhosi isu pachiri tarekwasoona mari nekusedla. Saka tadaro pesa pataribatsirana through bakery tatogumira tadasenari bhosi takwanisa kudetserwa. Saka zvinotoika zvatomira tatenda maitungisa for example na lots mangani on average
isusu mbekari taibika majumbu, taibika mabanzi, taibika muffins, taibika chii, makeke taibika kana tapio water, ndozvataita. But pazuva kana zvakabhadhara totandatokuzidaindi because ilokawo todaita pamwe taitawo zvokuti taiitira kumaindastry kuti mukwayawo imotodzinotsva kugodhawo pamwe taipfuurawo kana 1000 years because chimwe chedu chaifara unaona chibhozi amwe tobva kumanyame airbus kumasoja vachaitira chingwa kaofas ataishandira taiwanza tamagurupu 2020 Mama Tangarini project. 2017. Saka ndinobvunza kuti mukawana mukana webusiness munosiya here kutengesa bonde? Tinosiya kutengesa bonde kupera nezvekuita kushaya zvekuita kutengesa bonde kuda kuraramisa mhuri kuti vana vakwasenda kuchikoro. But izvezvi business rakamira sei rekutengesa bonde? ukaonawo mhene ukabvawo muno maikuita kana makorokozi kwasaonawo shoti time $5 $10 ukaonawo mhene ine mari yonaiti kosa kuti $30 $25 asi munomo madhora kundo kozvakaoma Dola bondo pachi. alo Dola bondo pachi. paraundi kozvakaoma pashoti time Kana zvakabhadhara unokwanisa kuwana maclients vakawanda sei? kana iri month end danda kuti muri wendewani whether noba next door ichakutora kodina mari anditi saka pazuva uka 15 to 20 vanondovawana kana ndafa kuti ndishande chaizvo chaizvo kana ndezvikwakuta kuti makondomu ako akakwana malobha ako akakwana because no condom no sex no condom no sex Ndataura nyaya time. chitime Basa renyu rwezvandiyo. basa redu iri kairi romance namwana anditi kandi pabasa redu iri hazvidi romance ngopinda nokuti 2 minutes ende hazvidi anzina kutambira murume 2 minutes mari yangu ndipo yobva enda zva next achipinda kunyaya dzemishonga musanganiri nyaya dzemishonga mati batichiro panext door munotora hapana here kurwisana kana kunetsana kunomboitika pamuri mubasa renyu varese panext door handiti handitori nachona tatuya kune maloji kayama mchiti short time yandikati anga ndinge ari maminitsi akawanda zvakadii 3 minutes zvarowandisa zvarowandisa because havafanira zvokuti akatora nguva refu ungati wedzera mari yako mari yangu yaiwedzera bozotora nguva refu kana kuti chidzika time yangu yakwana kumwe kwakumbotenderera kusangana nenyaya yekuti varume havadi kushandisa makondo amene kuti kunokusangana naro dambudziko uye kana masangana naro nenhamo iripo nokuzvifambisa sei akauya achiti ndinayo mari asi handisvira kuti kushandisa dziviri tine mukana iwo mukuru ufanika kuwana vechidiki because vana vechidiki vari kuvaza vokuti zere renyu imimi kumwana ne 15 years hamukwanisi kumupfekera kukundu ende izvo vachidya chona vausana nazvo asi inini pandefanazvo isu mausha tunoenda totoza kuti no condom no sex asi pazera revana vakomana vamunopinda navo pabonde munotangira pazera ripi munotarisa here zera rakatarwa nemutemo wenyika kuti chii kuti kana kuti 18 years munotarisa here kana kuti nongoti chero munhu avaya nemari pamazera zvakaenda nekuti munhu wacho atorawo munhu akaita sei ini ndirise ndakazvimirira nokuti ndakazoti mwana mudiki hakwazi kupinda naye munhu asi kana aine mari ini pachangu ndakazvimiririra vanodika bozi iabuse vanodika abuse But kuti semamirira akazvona. Mari asi kubatika. Ndauya inhangu yakunjonda. 200 kwasi. mayamuite chi Sindauya ndinjonda. Ndokuti 200 kwasi mai. Suda rakaputika. Muziya mari cheni. ini chekutanga ndekuti umene zvitembei kuti uibuda direct umbonya zvitembe chii pamwe uredi pamushuka kudera but iwe uredi advantage nekuda kuti une mari achikwanisa izvozvo imi makamunoongororwa here status yenyu izvi makasomuka here kuti yakamira sei ndiri prep champion Alright.
We were working together with National AIDS Council, Sekuya Kwamaita National AIDS Council. So we do condom distribution. Taita condom distribution, tunaenda ku community. We sensitize our community on SRH. So ta sensitize kuti vazive pavamire. Are positive, be on art. Are negative, be on PrEP. So kuno tine champions who are on art and PrEP champions. This is run through 3 NAG. So we are about our art. I'm a PrEP champion. A PrEP champion munhu arikumwa piritsi redu rekudzivirira kuti usabata utachiwana hweHIV anova ari negative. Then iko zvinoti hani inonzi U equals to U vari kuzvifarira. Ari kumwa mushonga wake zvakanaka, ari kumwa ati yake zvakanaka. Ukanotestwa unogona kuti unenge wato negative, which is undetectable, is untransmittable. So zvatinakira is key population community. Hatichakupai chirwere sana baba nana mai vari kudzimba uko hatichakwanisa kutransfera. Kwatiri tadzidziswa chaizvo, ndofunga matoona kuti they are well empowered. Vakukwanisa kuzvimiririra vari vega. Kuti ni chakati handidi, chakati ndinoda. So tinoti no condom, no sex. More condom, more sex. That's our slogan in Springs of Life Zimbabwe. Thank you. Dream young sex work. My addiction. Sema young sex worker kusagala one chintu akasiyana but teshukodzvanyirwa odowakurwa but atizive kuti ndokwasobatsirika wose whatever zvamunokwasirwa kana tikawanawo maproject ndokwasorega kuita shure kosinge tichiita shure chine kuda kwedu tiita neupenyu tichishare something chekuita volume pakuti munodzvanyirwa chi like tikaenda kutouchline wakuru vanenge vachitidzvanyiro plus kune masoja nemapurisa anenge achida nyoro kuti tizonyanya kuvarambira sometimes zvakaoma kozi hapati achida mari. Kwamunoti kutouchline kune kunosanganira wasikana like booster, kunosanganwa kwekuti munenge varume vanenge vachiuya vachisarudza vanenge vachida benoni. munombosangana nemacases emhirizhonga here mubasa mhirizhonga inowanika mhirizhonga kunyanyanya kune isusu vechidiki vanogona kutiti ngokurawo kuti zvoni iwewe uri kuti $5 pachose time wakazvioda kupi whatever unongochita vanoitira zvakasiyana siyana pamusoro pedu. umboni makore mangani ne 22 years. chakaita kuti unge uchipinda mabasa echii? Ndakashekirwa nemaparents angu wese ndiri mwana. So ndakangokura ndichingorarama life yakangoma. Wese waingoda kudzidzirawo waingodzidzirawo pandisi, saka zvakazongokura zvatoma. Wambofunga kana uchakuona basa remumba? Ndakambotsvaga remumba ndikatomborarama ndiri mubasa remumba but zvanga zvakundoomera ndofanira ngoti rega ndingogara ndega because basa remumba rinorwadza kuti unonge uchikontrolwa nomunhu, saka ndakaona kuti kuchigarira ndega zvinenge zviri easy sezvo ndanga ndangojaira kungovata nemarume wachona. Zvakaitika kwauri zvakunotaura zvakatanga uine makore makani? Zvakatanga I think ndichitori mwana mudiki ndofunga ndakuti but zvaitika mukana wacho nangori mushoma vangu asi nekuenda kuzoita maidi vanhu vanonga kuzongodzvanirirawo vamwe vachona unobvongonzi omari, saka inino nekuti ndanangozojaira kutambira mari yacho. Anzo watamara makore mangani? Maybe kuti unerera wakatanga une makore. Ndakatokura kuti zvikaenda kuECD ndisina maparents, saka handichanyatsirememba. Vabereki vashaika waigara nayo? Ndaigara nagogo wangu nasekuru, saka gogo wangu sekuru ndowaindiendesa kuchikoro, ndagrade 7 sekuru waindobva washaya, so ndakamboedza kushanda kuti ndiende kumberi nechikoro but zvakaramba. Ndobva ndazowana wakandikanzela akati aiwa kuenda kuchikoro
so kunoita kuti urarama but vazhinji unotoona havana kuenda kuchikoro but vari kudii vakutorarama so ndabva ndangosiyana nazvo ndatanga kufamba ndichishandira vanhu mudzimba dzavo saka life yacho yakaoma ndobva ndazongodesaida kuti ndigare ndega nongoita mu6 week. Uchaona kuti muri kuyamwisa mwana pamukaenda kubasa kunotengesa bonde mwana anosara naye? Mwana ndine munhu anosara naye, ndaenda kubasa pane munhu anosara nemwana manheru ndomutengera mayogati kana achema manheru anopuwa izvozvo then ndadzoka dzimwe nguva ndinoregedza kuenda ndorara nemwana wangu. Munhu wacho anenge achida kubhadhara kana kuti kungosara nemwana chete? Kusara nemwana kwanenge aita neachitoda mari yake saka pandotodzoka mangwana ndomubhadhira pawiki vega ndomubhadhira pawiki pakurara nemwana chete. Baba vemwana mungaziva here kuti makatongomuita muri mubasa iroro? Handitombozivi kuti baba wacho nandewapi, mwana wemurume wese vanenge ndangoona panguva yacho. Okay, iwewe uri kuti pana patiri kunzwa no condom no sex asi apa taane mwana? Unongoonawo permanent boyfriend anonga kuti muhoro wavo yega saka ndopakazobuda mwana apo unongochinda wanowe kuti pamwe ndowakuimba naye last minute ndobva akutamba kusiya sando zvakaitika pamwana ndinaye. Saka uchimedza kukuziva kudo mwana wacho? Ndizondiwake here nekuti ndaitoita medzangu ndinaye wacho. Tobva tadzokera semisho kutaura kuti no condom no sex. Andiwati wakawana boyfriend yako ndoyanga kuti ndakadaro? Kune ndatine tuma ndisasonzoti ndokuwashona papacho. Asi mune fungu yekuzoziva kuti mwana ere baba kana kuti amutorina basa nazvo? Ndakangosviti mwana wacho nandiwangu because vanhu vacho ngwari vari muvanhu sazvonetsa ndikuramba ndichipa pressure kune murume munhu kuti naye mwana this mwana that saka ndangoti mwana ndewangu. Saka mwana wacho ari kukura haachazobvunza rimwe zuva kuti mahamba kwangu ndiani muchavati chii ndomuchichiona? Ipapo ameno pamwe nenda vanhu vanenge apo panguva yacho vanenge apo manheru. Saka tingati kubvira pamakatanga kuita pinda panyaya dzepabonde kubvira muchiitwa zvekuabhuswa zvekushungudzwa kusvika pane zvino mungati varume vangaira makasangana navo pabonde just nangiri estimate? Ndakasangana navo estimate rokuti vakasvika 2015 here? Day musangana varume wanda sei? Pedei nindowanzoita manaidzi papa pedei ndokunombosangana kashoma pandoita mashosheni because ndinowanzoita kunorara pungwe tine mune sendoya ndodzoka kumba. Okay, mataura nyaya kuti muri kushungurudzwa patouchline mumagara nande ndomasenior ari muindustry vane vachikuita sei? Vanenge vachingoti pakauya nhingiriniste chingosairirwa kumashure kune kuti vanenge vari vahombe chingonzi kumashure azi ende munovata kumba mukutsvage panapa vachingotokoti gavara muda kuti shaisa mari vanenge vachingoita imwe rafuye zvinozokushungurudza iro wacho. Asi mari muye munoona tingati pamwedzi pabasa riri tati yakawanda zvakadini izviri kukwanisa kubatsira here zveupenyu hwenyu? Kubatsira zviri nani sanaodheza mari yacho hakuna saka kudya zvako nekubhadhara renti nevanhu pamwedzi unogona kudo ino mari inosvika saizvozvo inogona kutadzosvika $100 because mari yacho hakuna nochida mari yekubhadhara musikana mari yekuti mwana asane mapamba chikafu. Mbuya wachiriko? Mbuya wakabva washaya the next year akashaika stable. But uri kutaura zvekuti mwana anenge anopfeka mapamba ekuwacha manekamu wacho? Ndikadzoka kubasa makuseni nechida kuzorora saka ndizombova nenguva yekumbowacha ndizodi yekuwacha hembe ndowacha ndongotengera mapamba then ndipfekedza mapamba. Uri kulocha here?
saka mune tarisirire yekuzosandura upenyu hwenyu kuti munge muchiita zvimwe zvinhu zvakasiyana nekutengesa mwoyo. Kana tikawana anotibatsira, tikawana something chokuita chinenge chiri pamwoyo pako. like kana ndikaona anondisimudzira pakusona, ndaimbosona kumashure ndamboendeswa noma munhu ndaishandira andagumira zvamuroti, asi ndikaona anondisimudzirawo kuti ndikwanise kunyatsosonawo ndoendera mberi ndokwanisa kurerutsira mhuri yangu. Saka Kushanda nesangano yeSpring for Life naNational AIDS Council masandura sei upenyu hwako yatakatarisa nebasa raunoita? Maorganization ari kukutsigirai vakafanana naSpring for Life vari kukubatsirai zvakadini ende pane shando gwenyu muupenyu hwenyu? Vari kubatsira like maorganization yakawanda anobatsira pakuzoti ndine kodzero yangu inini same-sex worker nekuti kurudzirawo kuti unongozopera kweupenyu anonga achingotoimbisawo maproject ekumberi. Saka tichitarisira kuti pamwe tikadzidziswawo zvanonga zvida kuti tidzidzisa maybe togona kusiya zvekutengesa bonde toita muvuni. kuri kuti ndauya ndada kuwana kuri mudzimai wangu unogona kuziya here basa sezvira kuti nguva kutifika aiwa zvokuwanikwa musoro mangu hamuna zvokuwanikwa sei mangu nafa ndakambogara nevavo ndandasvipira kuti rega ndiwanikwe maybe zvinogona kuchinga. Saka nenda ungofunga kuti pamwe anogona kungonditamba futi zvakangoita macho. taunoti nyaya yenyu yakatanga muri mwana mudiki, pane wamakamboudzawo here kuti ndiri kuabhuswa? hapana ndakamboudza, ndandingoremerera ndakangoshumirira. Saka ndaona kuti ambo ndikaudza munhu sometimes wapiwa mari, saka kupiwa mari kune ndaiteko ndaitofara kuzi nechidavo mari kutengo zvinhu zvandakushandisa. Ko hamuna here dzimwe hama? Sofa ndinakosa. Kana mai nini kana baba munini? Ndakangotsvaga kuna baba nadhidhi wangu kubva ndaudzwa kwari kuti ndinokwanisa. Saka ndisati ndawana mari kuti ndikwanise kuendako ndinotsvaga family yavo. Hanzi St. Teresa. Munzani senemu yako? Senemu yangu yanzi Chikodziro. Chikodziro? Ndokumshako wangu. Ameno yambire mpaka mupa kune vamwe madzimai kana vana vari munharaunda nezvekusangana nazvo nyaya yebasa renyu vangada kujoina kwakanaka here kana kwakaipa bhizinesi iri? Bhizinesi yanakumbonaka kunaka chaizvo unenge rakakunakira panguva yacho nochiita but machinasi tichingoti tikawanawo something chekuita tokwanisa kuti tosiya zvinonaka. Kana uine uchiwanapo mari yekuti unotenga zvimwe zvinhu, kana uine anokureritsira wangoramba wachichengetedza muperenzi avo nekuchengetedza nekuvaremekedza unovapa zvikwanisiro. Asi kana usinawo unonge usina kushena ungaita zviripo. Asi pane vamwe vanotomborambira bonde kana kuti munongoti chero munhu auya kana kuti mungana kuti munhu fesi yakaitika kuti mudhara kana kuti kuti munongoti chero munhu auya nemari? Aiwa ndiyo wandinorambira. Class. Vanenge vakaita sei vavo? Pane vanhu tonyatsoona kana munhu akauya kumberi kwako tonyatsoona kuti wega kana kuti ndimubvisire pendi azvo. Saka nongogara ndati aiwa ndisi mutu izvozvo. Anenge akaita sei? Like panogona uya munhu ari kutenge akapedzisira kugeza ameno gore ripi achida kuwata newe. Saka unobva ndafunga kuti chindudze kana asi fesi iratidza kuti munhu akapedzisira kugeza ameno gore ripi ko mukati macho munenge mune. Saka ndobva ndango kungonzwawo kuti munoshanda sei like in a day's work. What are the activities or what are the stages that you go through when you take your clients through?
like she said, for our KPs, when they come, they don't join the queues or the general patients. They just walk into room 5, and then we do everything in this room. For their books, we take them to the clerk where they're stamped for free, and then we do the consultations. If they're not well, we treat them, and then we go to the pharmacy, collect their medications, and give them their supplies in this room, and then they go. They do not join the queues. On an average of maybe a week, how many key populations people do you usually see? Maybe 2 or 3 a week. But what is the general trend in terms of what is happening among key population? What have you discovered as an institution? We've discovered that there is a special population, and because some of them, they have maybe they know someone who works here and they do not want to be identified as a keep-up. So sometimes we have challenges of them not coming back for reviews, and we have to follow them up. And these are some of the issues that they raise, that they are not comfortable, and then we always make a plan. Achunzwa kunoku ndokwanotangisa mushonga nekupiwa zvidzidzo zvinoenderana nekutora mushonga weart, nekudzidziswa zvakare kuti ramangwana kana achinge adzoka achitora art yake anouya achisvikira muno, zvinhu zvose zvaanenge achida anenge achizviwanira muno. Achida kasevhisi yakaita seviral load anongosvikira muno akutorwa viral load, zvake zvese zvinoitwa muno, manobhletirwa muno, viral load disembo rake rotorwa roitwa kuleba chake chete kungoya muno, upinda muno, ubatsirwa ubuda uenda kure. Saka zvinobatsira sei izvo kuti vauye kunoko vasaambire kunomira vamwe? Chazvakanyanya kunakira, zvinonakira kune iwo ma-key populations edu nonayo kuti vazhinji vacho takaona kuti havadi kuzivikanwa kuti mabasa avo akamira sei avanoswera vachiita. Zvakare havadi kuziva utano hwavo kuti hwakamira zvakadini uri HIV positive, nokuti kazhinji kune vanotengesa muviri vaya zvinovapa kusaimira zvakanaka kubasa ravo, nokuti vazhinji vakazviona kuti ndo zvaari. Vamwe vacho vanogona kuzozvitaura kuti ndakamona achidini ari kutora mushonga pawe, anotora mushonga. Saka mumaclients kana kuti mamwe wavanotengesera vaya vanogona kuita vashoma kana kusaizotouya zvachose. Saka takangoti since zviri zvinhu zvavanorarama nazvo, isusu takuedzawo sechipatara chino kuti tikwanise kuti kubatsirana navo, ende tichiitira kuti ivo vakasvika vachitora treatment, nokuti tikasadaro vanogona kusaizotouya zvachose. Saka kana vakasazouya zvachose munoita sei? Kana munhu achinge auya pano, tichinge taregister panapa kuti akutorera mushonga panapa, atadza kuuya zvichienderana nemadhezi mazuva anenge akapiwa kuti adzoka achitora mushonga, pane yatinoita inonzi default tracking, missed appointment tracking. So vanhu ivavo tinovafonera kana kuvatumira messages ekuti akwanise kudzoka chiya achitora mushonga. Tichimutsvaga kudaro, tikafona tinototanga chekutanga tichikuziva kuti ndiye here chaiye munhu watiri kutaura naye, then tinoda kutanga taziva kuti paari pakasununguka here zvekuti tikwanisa kutaura naye. Kana achinge atipa mukana iwoyo, tobva tamuudza kuti tiri kufona tiri pachipatara, maka muchitarisirwa kuti musvike kuchipatara musi wakati, asi hamuna kuuya, chii chingadai chakakonzeresa kuti mungadai musina kuuya. Then iye anokwanisa kuchitipawo mukana wekuti zvikonzero zvinenge zvatadza kuti akwasinga achiuya, kana kuti sometimes anenge atadza kuuya zvichienderana nekuti maybe akanganwa, kana kuti anogona kunge aine mishonga isiri kuenderana nedheti rakapiwa kuti adzoka. Then isu tichidopa kudhedha kuno tichibatsirana iye kuti adzoka atore mushonga, kana kuti iye kana asisakwanisi kunge achitorera kuno, pamwe pacho anogona kunge aya abuda
kana aenda kune imwe nzvimbo zvakadai neCovid-19 era itati vazhinji vakashanya vakatadza zodzoka. Tinoita kumukurudzira kuti inda pachipatara ikoko chiri padhuze newe utore mishonga yako. Kana kuchipatara ikoko achida madetails vanonga vachifona panhamba dzetinenge tawapa wofona tokwanisa kutransferana madetails edu ekuti murwere wedu akwanise kunge achibatsirwa paanenge aripo. Iwo makey populations munomuepwedzi vakawanda zvakadini uyezve kuti vari mupanda upi kunze kwevanotengesa muviri handi kune vamwe here vamatype emakey populations ari munomu? Handina nhamba yakunyatsa kuti ndingakwanisa kuti nhamba yakati asi tinoona sekuti nhamba yakati wandei ndeyevanotengesa muviri kozoitawo vanotora zvinodhaka varimo vaine nhamba yakadini yakaderera zvichienderana nevanotengesa muviri. Vatinoudza kune matransgender vanomboyera kuzobatsirwawo kumatransgenders? Vazhinji vanouya asi nhamba yavo ishoma tichikompare nemakey populations yakaita seanotengesa muviri. Matine position inchi Anderson Marimbi, data entry clerk, Equity Development. Formal license. Kuti kana chinge ndaitwa enchizo ndinezvo zvakwa plus tax ndikuita sei zvekubhadhara. But kana usingabhadhara tax unongoonekwa sechinhu chisina nebasa rese. Saka tikabhadhara matax iyayo topuwa mukana wekuti tinoitawo zvetasununguka. Kwete zvekuti mungwana mapurisa vanokuchimanya ukati harafu ukaenda kustation mauribve pana titonge nyaya dzekubhara. Saka at least kana tikaitawo malicense because kana ndane license tax ndinobhadhara ndinenge ndakukwanisawo kuzvimiririra kana nyaya yangu ikasatorwawo zvakanaka nditaura license ndinaro tax ndiri kubhadhara. Kana ndikasangana nedambudziko ndinenge ndakasununguka ndiende because mwana wakurohwa achitokuwara kana kuti aende kumapurisa kwacho unogona kufambira mahara. Waenda kuchipatara wanzi ndanopuwa report ndanopuwa police report. Waenda kumapurisa kwanosvika dzimba vamwe vanhu vari kuremara vari mudzimba ekuti munhu anenge kushaya zondo enda kuti tax yacho mozokwanisa kuibhadhara kana ivo vanhu vachibhadhara madhora. Uyezve mune association here yamunokwanisa kuti muite zvinhu zvenyu pamwe chete muchinyoresa association yenyu yezvekutengesa muviri. Mune association here kana kuti group ramakafema kuti mukwanisa kunoregister kumunzi kwemakabatana. So far tisatataana yeassociation yedu but tinogona kusvika bhozi tagara takatowanda takakungokwana tinogona kutofuma association yedu toenda tonoregister zvinhu zvedu nyaya dzechirwere chepfungwa kana kuti vanhu vanorwara nepfungwa dzavo dzinetadza kunyatsoita zvine chiwirirana nevamwe izuva guru ratinotora pasi pese zvechokwadi sekuya kwataita tichitaridza kuti tinozvitsigira kuti tidetsere avo vanenge vawirwa nedambudziko rakadaro nekuti chinhu chekuti kana munhu akabatsirwa anogona kurarama upenyu hwake hwakanaka usina zvinonyanya kumunetsa. Nekuti chaipawo mazuva ano senyika tiri kuona kuti vechidiki vapera netunodhaka handitya. Saka chinhu chekuti tinoda kuti vechidiki vanzwisise nevakuru vanzwisise kuti senyika tinokwanisa kuita zvinhu zvokuti tibatsire hama dzedu dzinenge dzawirwa nedambudziko iri sekutsigira kwatinoita zvimwe zvirwere. Ichiwo chirwere ichochi chakapemberera nhasi kuitira kuti vanhu vazive kuti chii chiri kuitika munyika muno pamusoro pezvechirwere ichochi. Kune vamwe vachema kuti mapirits mishonga inodiwa nevanhu vanorarama nechirwere hazvisi kuwanikwa zvakanyanya kuzvipatara zvehurumende. Nderipi danho ringatorwa nehurumende? Naye mapiritsi nemishonga sehurumende takabvumirana kuti makare kare mishonga yaiuya maybe newewo uchingotengesa paunodira ende yaizoguma yodhurira. Saka sehurumende yedu takaisa chisungo chekuti isu sehurumende taakutenga tega mishonga kubva mhiri kwemakungwa kachero pairi iuye muno yakawanda. Sehurumende tinotori mugwara rekutozvironga izvozvo. Zvakare chimwe chikuru chatiri kukurudzira kuti mishonga inogona kugadzirwa muno munyika igadzirwe kuitira kuti vanhu vaiwane yakachipa chingori iri.
saka sehurumende tinomhanya nazvo chaizvo kuti tibatsirika nenyaya iyoyo nekuti kare mishonga yaidhura zvakanyanyisa asi sehurumende tiri mushishi izvozvi kuti tititenga mishonga zvaita